And he said unto him, there is not a vessel more, and the oil stayed. Father, we thank you for your way. Guide us, empower us, correct us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Rechipiri ndrekuti murume wakasiya mumba mune dambudziko rechikwereti. So muridzi wemari ndobva auya, but mawira akaita ari kuti kuda kutora vana vako kuti dzire nhapwa. Vaiva nevana vaviri, vana vanoda kuti aite nhapwa kwandiri akasarikwa chikwereti chakasiyiwa nemurume wako. So mukadzi ndobva amhanya kuna Prophet Elisha. Murume wake aiseva under Prophet Elisha. Ndofunga he was a student, a son of the prophet. So murume waiseva under Elisha ndokusiya family ine problem. Mukadzi asangana nedambudziko ndobva amhanya to the same master aisevwa nemurume. Yet ikoko ndokwakaita kuti murume afe achisiya mumba mune zvikwereti. Ndokwaiva kubasa kwake kueria kwake. But mukadzi asangana nedambudziko ndobva aenda to the same master. But chinondinakidza ndechekuti akabva auya nesolution. Azvoita sekunge mukadzi ari kuexposa kumwe kusaziva kwemurume wake nekuda kwekuti murume aishanda nemunhu anogona kuita zvikwereti zvipere, but iye wakangoziya mhuri ine zvikwereti. Nekuti amai havana kutsvaga imwe nzvimbo yekuenda, but vakaenda ikoko kwakasiyiwa zvikwereti vakandogadzisa dambudziko rezvikwereti. In other words, zvinogona kureva kuti you can be saving, Mwari unogona kupedza dambudziko rauinaro, but wofa une dambudziko racho. Nokuti kana Mwari iyeye anogona kuitirawo zvimwe zvinhu zvaunodawo kuti akuitire, but uona sekuti iwe unogona kufamba nesituation inogonekwa naMwari waunonamata. So amai ava havasikuexposa murume wavo, but vada kudzidzisa nekutiratidza kuti there are times zekuti vanhu vanenge vari under a certain ministry ine potential yekuti vapedze mabachallenges avainawo, but some they can die vari masituations avo. Kwete nokuti the minister haagone kuadressa situation, but nekuda kwokuti munhu aiva nedambudziko racho haana action iripo yaakaita kuti asiye agadzirisa situation yake. So murume uyu wakasvika pakufa ndokusiya dambudziko. Murume uyu wakasvika pakufa ndokusiya dambudziko. Amai ndobva vamhanya, munhu waMwari ndobva apa mubvunzo kuti chii chaunoda kuti ndikuitire kumba kwako unei. Mubvunzo yaiva miviri, chii chaunoda ndikuitire iwe kumba kwako unei. Amai ndobva vakwanisa kupindurawo zviri kumba kwavo. Vakarecognize kuti kumba kwedu hakuna zvinhu zvakawanda, but kune poto kana a jar of oil, mafuta mashoma akangosarawo ari mumba. Murume akakonzera dambudziko nekuda kwezvikwereti. Amai ndobva vakatanga kupiwa idea of the wisdom from the prophet to go and borrow. Uchadziona kuti iwisdom nekuti dzinopedza dambudziko, but as a process inenge inongofanana neakasiya dambudziko. Akasiya dambudziko anga aritsika kwereta, but akapedza dambudziko akazokweretawo dambudziko rakapera. So there are times yekuti solution inogona kufanana neproblem. Vanhu murenje vakakuwa nenyoka ndobva vachema vakati Moses taura naMwari bvise nyoka pakati pedu. Moses wanamata Mwari ndobva vanochigadzira imwe. Imwe danger ndeyekufamba nemunhu anonzwa Mwari, anotaura zvamusingadi, anotaura zvinodiwa naMwari. Nekuti dzimwe nguva vanhu vaitodawo kuti nyoka dzibviswe nokuti vari kurumwa vari kufa. Pachimwe chandinodhibheta netaipe yevanhu ivava, ivo ndo vari kufamba vari murenje vari musango. Nyoka vanoda kuti dzibve musango dziende kumaraini, ivo ndo vakabva kumaraini vachienda musango. Pfungwa yavanhu inokuona ichiita zvakanaka nokuti ivo ndo vari kumaraini kwenyoka. Because at the times yekuti unenge uchibhulema Satani, but ivo ndo uri kuswera ikoko. So solution iri kuda kunzwa naProphet isolution yakada kuti fananei nedambudziko. Dambudziko rapo nderekuti mari kunetsa kubata. Solution inobva yakudzwa kuchechi ndeyekuti ugowabvisa shoma yasara. So there are times yekuti unozoona kuti vanhu havatotopedzisa kumatenda zvisikubatika, badala kuchechi wakunoti yawasara wakabata iyo chichikauko. Unogona kutozhinja chechi namusati vati kuleko. Unogona kusangana nani kubadziva kuti mutorerwa.
yeti process yekutorerwa ndinoita kuti restoration yacho yemamwe igone kudzoka kwauri. So amai ava vakaenda kuna prophet vakaudzwa message yasingafanire but vaifanirwa kuita. Pane nguva yekuti Mwari unotaura zvausingafanire but izvo zvaunofanirwa kutonzwa uye kuti ushande nazvo. I love statement yekuti God speaks the right word in the right season. It's true, but it's the other side of God. Nekuti neimwe nguva he speaks a word to create a season. Nekuti pane paakatotaura Mwari kuna Genesis 26 kuna Isaac kuti ngakuenda kunokuenda vangu Egypt gara muno mugera kuti gara. God knows there was famine in the land. And advice that's not the right way in the right season. Season you famine now the advice you advice you know so here no bands na usale da porque da iwe chitara mujube gera be famine ujaremo. Azoreva kuti panzo da obedience akanyanya ngo wadasamamire zvinhu akutume kutugune kuti gara mujube sekunayamvura. As Bible not paakateerera Mwari akabva akohwa 104. So amaya vaenda kunoudzwa kunzi vaende kunokwereta havasi kukwereta nekuda kwedambudziko ndakuudzwe chenechi vari kukwereta nekuda kwokuti inzira yesolution. Murumewo akakwereta nekuti aiva nedambudziko ndokubva asiya dambudziko. Amai vakakwereta neword of faith nekuti solution ndokubva vasiya paine solution. So vanzi go and borrow vessels enda unokumbira zvitiri. Kwenda kuchechi kumaneighbors. Sometimes challenge ataita sechurch ndeyekuti we don't associate nema neighbors, we just associate ne church. Yet imwe miracle inotoda neighbor more than the church. Vanzi enda unokumbira zvitiri from your neighbors. Mukadzi ukanzwa status yake mukadzi wemuprofita. Zvoda kuti chimwe chinhu chinogona kushaisa zvitiri zvakawanda istatus yairarama nayo musociety yekuti my prophet. Savanga vasingarelate nevanhu. So nokuti Elisha simba raMwari anaro but ari kuti the way yawairelate nevanhu nokuti ukanzi unokumbira zvitini mucommunity yaunogara unongopiwa nevanhu vaunotaura navo. 50 rand inogona kuva mari shoma zvechokwadi shoma but tikatitsvaga munhu anokupa mumwe unogona kushaya nekuda kwokuti hautaure nevanhu. Saka pano paunonyimwa zvisina basa. Chitini chisina chinhu unogona kuspiwa naanyone but kune pamwe pokuti relationship kana isipo chisina basa chinoita basa. Munhu anongokunyima nekuda kwekuti hamuwirirani kwete nekuti chine value kwaari. So if I want to go and borrow vessels from your neighbors, istatement yekungoti simba raMwari nyange riripo minana ichida kuitika but iwewe you have a role to play in society yaunogara. Chienda urikutaura nevanhu vakupe ma-empty jars. Mukadzi wakaenda mucommunity ndobva awana ma-empty jars. That was the first miracle. Why? Nekuda kwokuti chakaita kuti awane zvitiri zviri empty isaini yekuti vamwe vese vava empty. She was the only one left with a jar of oil. Anakupiwa zvitiri zvine mafuta akapiwa zvitiri zviri empty, which means already nyange aichema she was somebody ari better in society more. Nokuti vamwe vakava dry but iye anga something. So there are times yekuti tine vanhu vanotadza kuappreciate Mwari nezviripo nekuda kwokuti havana research nekuti mukati makamira sei. Nokuti vamwe pacho okudhina nevanhu vanopretenda kunge vanazvo napazvishoma zvauinazvo ngoto nechimwe. Kuti zvauinazvo izvo zvine zvinhu inyaya yekuti unokudhina nemunhu ane zvinhu zvisiri zvake zvaunofungira kuti ane chinhu. Pavakapinda musociety kundokumbira ma-empty jars vakamawana isaini yekuti vamwe vakava dry vangone zvitini chete. Iye ndiani chitini chine something but ndiyanga achichema. Kuno vakangojerawo kuchema. Vamwe vava empty havasitombochema kana kune munhu anosvika pakujera nhamo yake zvekuti haichemezi. Iwo unochema utori nani zvekuti anosvika kuti muchemei because iye ari pa-empty but it's okay. So kuwana kwavari kuita ma-empty jars that's a picture yekuti iwo uri nani society iri dry. So vaenda havana kupiwa limit vanzi kumbirai don't go a few kumbirai zvakawanda. Statement yekuti zvakawanda statement yakanaka unoona mafuta akawanda but anokontrolwa nerelationship yako nevanhu. God gausani paakakumbira zvekwake akapiwa nababa akaenda. Bible inoti paakadzoka akatomurayira munhu akatomupa zvimwe zvinokumba. Zvoreva kuti haana kupiwa zvese akapiwa zvaaikwanisa kutakura.
Vati baba nyangwe vane rudo vane zvizhinji but havakupe zvavanoda vanokupa zvavamokwanisa kutakura. I read this statement nenguva yatakakura isoenda kutripi makambani anenge ana Coca-Cola. Saka zvavanoita vane wisdom vanhu vakuru vanodiki vauya kutripi unopiwa makreti madrinks monzi inwani amunoda. Hakuna kambani inodaro sizvidaro kuti ungati mwaitira amunoda. They know kuti pavanoti inwani amunoda mumwe amunoda mumwe wamunokwanisa. Because when I see what power you know what to do. Capacity matters most than choice. So choice are my main vessels. Nyaya inaita mtazo wana ma vessels kuanda kwao in relationship. So when you are blessing nemwe bila wewe nyambe mwana kada kukiitira, you can limit God level ya babu kuita. I know God is not limited, but men can limit God. Yes. Baba kupunda kuti Jesu Galilee wakaita minana mishoma. Iya Jesu muzhinji, and because of their unbelief. Kwete kuti Jesu agone but level yavanhu vari kudilana udo vanoita kuti aite zvinenge zvishoma. Jesu nesimba, John chapter 6. Wakakonzera kuwanda kwechingwa, hove dzikawanda. But kupera kwenyaya kwakasara mabasket 12 aiva nechingwa, hove hadzina kusara. Saka ndaikuita challenge kuti asi kuti hove dzine nhau chaizvozvo. Kuti Jesu nyange wakawanza zvinhu but hove dzinotopera chaizvo. But anozodiscover kuti haisi ability yaJesu iri kushaisa vanhu kusara kwedzimwe fish. Itype yevanhu vari kunzi ipai vanhu hove because akapa madisciples ake assignment. And the 3/4 of them were ex-fishermen. Which means vane mabhaya avanotoziva dzikatisara. So there are times yekuti limit iripa character yemunhu ari kupiwa trust. Because Peter anotoziva kuti mudharawa kwakanaka mabviri mudharawa kwakanaka muramba. Saka pakaona mabhasiketi anasanguswa musarasara efishi so Peter unongoshinga service. So chinoita kuti hove dzisawande itype yevanhu varipo kwete kuti Jesu haana simba. And chandinoziva hove dzinoti nakuidarika chingwa. But zvinonaka ndozvikuita zvichishayikwa. Zvisina nake ndozviri kuwanda. Hamunogona kureketa nazvo murife mako kuti haunyanya kudai mari but mari yacho haibatsiki unongwana paupeneka nenani. Iwo chakunyanya kudai inenge in cash but mwana unokukanyasha kuti cash yacho isipo haurari nenzara. But pfungwa yako ndeyekuti akaunti zvakanaka. But even unozvati cash ikazowanda tenga kuti unofonera kuti tipinda tese. But character yako inogona kuva inolimita mavessels akuda kuti ashandwe nawo. I know you are blessed to become a blessing. But you never know if you are going to be I shall say so. Isati yatombo we uno tukara to promise. Ani chikaita munhu anoita mudumbu. Enda kunotoziva kuti vanhu vasaite munhu mukata munhu. Because promise yake na blessing yake ni disaster. Kuni vanhu vakutoziva kuti ndina ndinofanira kudai vanhu zvinobvasa. So society iripo ine ma-integers. But number yezvitini haisi determined by the prophet. Haisi determined nemunhu waMwari. Haina ine anointing, haina ine power. Number of jars zvine chekuita nekuti wataura nani agona kukupa empty jar. Yes. And the other example ndeyekuti chichaita kuti uwane majazi akawanda dzimwe nguva inhawe community yaunogara. Kana uri small community unowana zvishoma, bigger community unowana zvakakura. So network yako inodetermine the number of containers network yako. Wobvatina ndakasa nemunhu chandanakia atsike kumba kwemunhu wacha wakaipira. Because your network sometimes can control the miracle that is about to come into your life. Namba yezvitini haibve paprayer inobva pakutaura nevanhu. Namba yezvitini haibve pafasting inobva parelationship. Namba yezvitini hainenge kuti wanamatirwa naprofeti iwawo ndokunotaura nevanhu kwete muprofita wako. Saka community yaunogara kukura kwayo inodetermina kuti chawana zvakaita sei. The other instruction ndeyekuti kana wapiwa zvitini uya nazvo mumba wopinda nazvo mumba wovhara door. So imwe hindrance the size of the room.
Anabasa kuwapiwa makontena milioni. But instruction, yatika na wapinga na room hapo vara. Kuna tunashindwa jitini zoroto vara pati. Wawana shakawana but the room, the size of the room is the size of your mind. Yes. The way you understand it, no things. Yes. My wife wants to know about and the shy one. That's when my life is zero, zero, yeah. The chairman is zero. Zero. So the size of the room is your mindset. Knowledge, but faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So that faith, information. Kutenda, information, because faith comes by hearing. Choose watching mashopo, information. So faith is not just kutenda wako. Kuna ufili level of knowledge, limauri. Konzi na kusimbara dunia kushanda kwa uni. Yes. Just why you credit to me, so I call this. Ana baba mbogosto kwa jona na botenga zili jeni na kufari watu kona le. Kutenda kwako. So kutenda kuli umuntu kuli jeta mind knowledge ne umuntu wacho. Oleko mkaza wale kutenda kwa kanishamisa. Kwa kuti akauya from behind God bakala the of the damage lokubhaporesa. Indine so we know about I need your touch. Mkaza akaimba the opposite, I'm coming to touch. Yeah. That's actually a kind of knowledge difference. Amai edai no piwa chitini mu community kana mapiwa unopinda mumba unovhara joka. Saka zvinokwana muroom ndozvinemira kuti. Yes. Information iri mauri ndoflow kunoita mwari wako iri outside you haikushandira. Yeah. Kana mapinda mumba vharai door. Pane nyanja hapa manje. Ili ndapiwa zvitini mu community. Ndavhara door ndinokumbira zvitini. Ndapiwa zvitini ndauya nazvo ndaakufanirwa futi kuvhara door. Kwati ndokuvharira door vanhu vandibatsira. Nokuti stage yandava havachabatsiri. Hauna kunzwa ndisasangana namusha. Pavanipa zvitini vaita zvakanaka ndovane kudurira mafuta. Vakana mandakavhura door vakazongoona ndinenge achigubu kadiki ndichidurura zvitini zvakazara vanouya kuzokupa advice kuti dzichiri right here ndozvamakumbira zvitini zvese. So kuvarira vanhu vari right at a certain season vanhu vasisiri right in this season novofanirwa kuitira mwari havari. Uchikumbira zvitini pavari they are okay with it because hausizotoda kuitei nazvo. But vakazoona zvavarikuda kuita nezvitini manje door ikavhurika vakafona kuita kubuka diki so unovira mumadhiramu vanoisa kuti inoda kufambirwa amuodanira hasisiri right. Chii zvaari kuita ufune zvitini zvese zvaakumbira zviye adodirwa mafuta tu. It does not make sense. Pane nguva yatinofanirwa kuvhura door totora zvatinotora outside kana tauya nazvo muimba yaMwari. The outside yakufanirwa kunyarara nokuti vanhu vanogona kukufarira uitaura ndonamata kunza kudasa nacho. But kana wakuita zvinotaurwa muchechi ukanova kuedza kuti zvatakuita kwedu uzwa kuti aiwa ndokubirwa indonamata chetinda kuchitioka muchechi hazina problem nekundonamata toenda kuchechi but zvawakutaura ndozvinoitwa mukati. Saka there is a time yekuti door roda kuvhara. Tine vanhu vakanopiwa zvitini ndokubva vasiya vakavhura door. Ndokubva pauya vanhu vari right but vasina kumwari. Beware of good people who are not godly. Yeah. Kune vanhu vari right vasina kumwari zvachose. Vanokupa common sense nemagood ideas but sometimes a good idea is not a godly idea. But it's good. Yeah. Kune idea iri good but isiri godly. Nokuti vakatouya vanokukansela. Utaiwa kochicha kuitika kachibika kaka. Manzina ni muda kunzi prophet unaona bana vapafa vanofanira kushandiswa. Kana idiwo pakufunga kwako zvingaite. Word of faith rinotoda kuti uvhare door vanhu vasina level yefaith yako. Instruction in a faith haidi kuti uvhurire door nasi pa level yefaith yako.
Abraham, our father of faith, are you a great secret keeper? The Bible would pass the money, anyone up for only message by I see no message, Papa Sarah. I got 9 months. You forgot my dad, which is a woman. Abraham was going to Canalisa, you're going to tell anyone, and you try to see. But can I hear what you see about Anna? I don't think I was going to say about what was can I which is about which is nowadays. Yeah. So Abraham understand that my games my work. Kutipata mtu anatina rudisha ya maana kana mwalimu akawewa katinjani mwana sarani ni tunopenda mtu amen. But mwalimu akasotoka babu tindipewa mwana yeye. Babu yote mwanza na mshaka. The same mwana wakachukua na ipago. Kwa maana akakuta na ibaba chibairo chilipi. Abraham acho zote mwalimu ati yani mwana wako chile chibairo. Anamgotimuta wa ndicho. You can imagine a young man out of Buddha. But Abraham got the revelation behind the instruction. What was the revelation? God will provide. But the instruction, you must provide to God. So when I understand the revelation after the instruction, I don't want to go to that division in church. Because I didn't know this year, I'm paying the vision. But Abraham is not telling me, I'm checking for Bayana. As I can be, I want to go to the Bayana, I want to go to the Manawa. Says by Yellow Bazota, you are one of the only Tarutora. That are the Isaac Mudiki. When the information you can have, but it's not like I'm going to with Zeraki. Zeraki, when anybody is a little hard by Zeraki. Yes, this kid at a question for you. And I changed that. I was probably right. Mzungu wangu mbona namtaka sikiri mdare gatushana. Yataitwa kudara taifu na wabeli kana kutisia. Baiti kindamba ufike buchi. So lato kinanda penda. Leo ni sasa basi. Hakuna ndio ni sikiri mdara jinsi. Nano ni bonza ni dare tushawa tukore uno. Ndio kuna ndo pale vuru dare hiyo. Pale toyo la kuvarwa. Richivarirwa kupa container washi. Wairudi chakula pitika mumba. Chile chepita ne faith yako more than shikota. Tena round kwa na kwenda futa. Kule chepita ni muna anoko na kuturura zishoma. Achizaza magalo za kawanda. Watu ukaone kana walipanze. Atisudonza mushi. Sabato kazhinji kati wari kudzora kumashiro mwati havasipanze ezipanze vari panze in understanding. Jesu akambodzorudiwa panzaka hama dzako dziri kutsvaga zvanzara vari munhu ndokuva ndokubva wafara kuti vari munhu ndo hama dzangu ndokati haina kupera statement dhanzi vari munhu vanoita kuda kwababa noti kune vari munhu vasingaiti vakafanana nevepanze. Ndakakura ndichizwa vanhu vachitorganitsana sozomwa kuti itangoenda kuchikoro mani. Ndikati statement iyo haina kunyatsokwana nokuti kuna vakaenda kuchikoro vakafanana asina kuenda. Certificate is not enough. Saka tona kwedu kuno tukafuera O level certificate twakupi. Vanokuti hamuna kuya. Ukaita ma youth route avatombopa certificate. Vanotinozvidira ndokoro kuchikoro vanokuya. So there are times you need instruction yako, you don't have to turn around your life. Wakavurira door na church, but I'm not saying Yeah. I'm just going to Yes. You also to church to me level to go to you. Wala unasawa ya church anaonekana na mwana. Anaonekana na mwana. Yeah. Uchibadilisha church. Hakuna mwanamke atakopele rafiki wanachauya. Akamwonyesha watu hivi yani 3 weeks. Inye uchikinoko na msazi wao wadi kushare naye zakati kila Mungu ama ana zakati ya cheche ya maji. Ndio panzo. Yeah. Anafara na live again body empty so. But the substance which akudura anointing kutichi shambire. Boni kuzaccepta sana. So ukabona kuzira ari mumba batari wapanzi. Unogona kufara to.
Yes. Utafanya kuanza mafuta ndio mafuta ndapa. Yeah. Ngara ne mind that Peter was the strongest among all disciples. Why? It was just akabatwa. Getsman Peter akaramba achitira. Pamwesa vakatiza. Nemsikana akatoya kuti mumo wacho. Peter akubara pa just 3 times. Ora kune type isingatize letera kuti irambire koko. Yeah. Checha hapo vikuba zvikuitsa zvikuitwa. Yeah. Yeah. Nari mosoni dzakutoona kuti asiri zvamusingo. Ukamusoro kuenda ukamusoro aro vayo. Yeah. Ani mweya wa Peter. Sasa unapita watoto waita wazo. Vakayapandiri hazvina kuvaitirawo zvakanaka. Tinongwa kuti makisa. Vatinokansela. Vandikanyatsozoona kana havazondikansela kuda kundikansela. And today I thank God for the grace. Zikura mandakamira. Boneka navateerera. Ndivataiti. Pane dhoo rinoda kuvhara. Arimemba shamari vakandipa bhuti netrausi. Nditanga kuparidza. Akangondipa izvozvo ndikaenda kuparidza. Ada kumuudza kuti kuda kuti ndikapfeka zvinokuparidza. Ndinozvati aigona kuramba eikuparidza patiri mupfeke dzaigona kuida. Kuona shamari vasina hembe unondipa dzekupfeka. Vanhu vazoda kupfeka vanoparidza pahembe unenge wakuita mestori. Tinonzwira tsitsi. Pane dhoo rinoda kuvhara. Waivo zvinoda kuitwa mukati umu hazvidi dhoo rakashama. Tine vanhu vakavhura dhoo relife. Vanhu vakambovabatsira but vakuvakuwadza. Kune wawakasepta muupenyu hwako murelationship. Wawakudemba kuti apakafamba Satana. Akamuda sei munhu. Haana kuuya ari Satana, akauya ari right. Watozona amukati dachakavhara dhoo apa. Takangomhanya kuvhura dhoo apa paita. Kune miracle yako yakuda kuti iwewe uzive kuti nyange vanhu avagondipa kusvika apa but chandakuda kuita apa chinhu chinokudhimata faith hachidi maideas from outside. Yes. Dambudziko rechechi nhasi nderekuti we borrow everything. Zvitini tinopiwa maideas nevanhu vakatipa zvitini vanotipa futi. Havasimo vaudzwa zvoda kuitwa naMwari mumba. So amai nevana vavo vakatanga kudurura mafuta achizara. Chine mafuta mashoma chiri kuzadza zvimwe zvitini. So zvitini zvakazadzwa nekatini kasina chinhu. Kane zvishoma shoma novanozadza zvese. Zvekuti tikatora zvazara tikaisa chazadza tikaisa pasaidi tikatisarudza chawakuda unotora zvakazara. Yeah. Tine vanhu vasingagoni kuona maresults raMwari nokuti Mwari unovanza zvizhinji nezvishoma. Yes. Mwari une tsika yekuvanza zvakakura osika sezvinhu zvidiki. That's why I respect mabhayo pamuchinjikwa yakati yapedza kubira vanhu ndobva yakumbira dei vanovanzi tikuenda. Saka vanoenda kuchiitana one day akapa ndobva awenderwa pamuchiti naJesu ndobva yaenda kuenda. Denga akaiwana sei raakakuriswa naKristu nenda newe ine kuti akaona zvinotabva kuonekwa nechechi. Chechi yairamba kuti Jesu mwana waMwari. Mbavha ndobva yati Ishe kana mangu yakuona ushe munhu akuroererwa nevanhu. Jesu wagona kutsana unonyatsoona itsotsi zveshuwa. Haone zvinoonekwa. Hatsotsi haone zvaunoona. Too fast. So tell me what you was having but the shame. Yeah. Mkuu kana nao pia kwa mambo ni mndila mbali. Sasa hata tunaenda. I am maoni ya different. Jumuri je kwa nini sema ni wao kwa haya ashitaki sana opportunity. Jitini chikagadzwa pachazadza zvimwe zvese. Uchichitarisa chine mafuta mashoma. But mashoma iwayo ndo aenda kuzara kwezvitini zvimwe zvese zviripo. Amen. Favor yaMwari zodzora Mwari munyasha dzaMwari padzinouya dzamba vanhu vane meso ekuona. Nokuti tinomhanyira pazvakazara vatisina mhanyire pazvazadzwa.
chazadza zvitini zvese ndeichi chine zvishomani. But ukazarudza chitini chaunoda kutora chakazara. Chakazara but hachina pachinogona kuzozadza futi. Ichi chine mashoma but chine potential, chine nyasha yekunoaffecta zvimwe zvitini zviri empty. Favor yaMwari ikaiswa panzvimbo, vasina meso emweya vanosiyana nayo. Mozisi wakaberekwa, purpose yaMwari ndeyekuburitsa hama dzake munhamo. Chii chakatanga kuitika? Vanhu ndo vakaburitsa Mozisi muEgypt. Akatanga kuda muEgypt havasi vanhu. Mozisi anzi tinokutengesa kuna Faro. Akakuita mambo pakati pedu ndiani? Mozisi ukatiza hama dzake dzaaberekerwa dzaaburitsa. Because vachikutarisa vaone akakodzera kuti aite assignment yaapiwa. Mwari haakupa assignment yaunogona, anokupa assignment yaanoda kukugonesa kana uchitenda. Saini yekuti chaunoita ndechamwari hauchigoni. Chaunogona hakuda kuenzi kukupa unoita wewe. Mumba anopindwa mururwa mafuta vanhu varikutaura tipe hanzi vana ndobva vati zvitini zvapera. Mafuta haana kupera. Chirungu hachinamboti the oil was finished. Nokuti zvitini zvapera. Chakapera ma-empty jars. Akakonzera kuti mafuta achiregera kuirira. So pamwe pacho mafuta tinawo but haereri pari empty. Hapana container, hapana pekona kutakurira. Tsika yaMwari haisi yekuwesta neyekuuza zvinhu. Ndipo chimwe chitini mwanangu zviranga hapana. Saka mafuta aya anonzwa. Vanhu vaitaura kuti chitini hapana. Saka mafuta ndobva aigera kuerera. Saka mafuta aya anonzwa. I'll give you this understanding. Kana ndikada kuti ndikunamatire zvinhu zvako zviite, ndakudyira kuti zvinhu zvako zvakaoma ndikunamatire. Chinoita kuti zviite is more than my choice. Nokuti nyasha dzamwari dzinofanirwa kuflowa padzinogamuchirwa. So tine vanhu vari right in the presence of the pastor, but behind the pastor they speak negative. No matter things that are unamatira say, you can fool a man, you cannot fool the Holy Spirit. Unogona kuwanzira munhu sekunge unomuda, asi Mwari wacho ari mumunhu iyeye anozwa kuti pana pati iwe ndashongobita. Chinopa mukadzi arikubata hake yegameni from behind yaJesu achipora. She came by faith. Wakauya nokutenda akabata from behind. Jesu akatobvunza ndani andibata. Prophetically Jesu unofanirwa kuziva mubata. But Jesu unotaura kuti ndiani andibata. Ndanzwa simba richibuda mandiri. Simba rabuda. Pana andibata. Yeti nzvimbo yaari zvanzi aibatwa nevanhu vakawanda vakazara. But arikuti aiwa pana andibata. Kune kubata kune difference. Pane kubata kune difference zvokuti anonzwa kuti pane katransaction kaitika, pane power yabva mandiri. Nokuti pana from behind. Kureva kuti zvirikutadza kuti when you honor and respect, no matter usikuonekwa, but nyasha dzinokuona. Amai ava vanokuporeswa nokuti vaonana naJesu, vakatopora zvisina kuonana. Jesu akatobvunza munhu apora kuti ndiani andibata. Which means even ukasanabatirwa, but ukaita zvinoita kuti Mwari vakuropafadze. Vanhu vanofanira kushandisa kuti haana prayer line anozodii. Ina zvake zviri kufamba. Tsika yezodzo rinonzwa. Mafuta ari mumba ane tsika yekunzwa zviri kutaurwa mumba. Akanzwa mumba mune chaos musina respect neanointing haiflow. No matter pastor aneshunge kuti zviite kuvana varikutungamira nekunamatira, hazviite because mafuta acho besides pastor, mafuta anonzwa. Kuti pana hapana macontainer, macontainer anorepresent respect the capacity to care. Tsika yeanointing inonzwa. Kana unaedza kuita kuti you can fool people, but not the oil. Mafuta anonzwa kuti pakuroma parutivi. Akanzwa kuti nekushona cheche chacho hauide, but unongopindira kuti ndoyeshona iriko. Anozati mazisi anondira mucheche asiyana. Mwanopindira shona iyoyo.
Moyo wako usifanye watu wanaodoa shuru. Alafu jile pause. Maybe there's one notation. I want you to put them to one from Vaughan, boy, emotion. I want Shona to maybe. So basically, what Shona speaking. Shona speaking of something. But when you are she's looking at you, Shona speaking. I will tell you, no, please, I'm not sure that Yes. Vaitaura vari mubandiko chinoitiri zvitina akasisira. Ende miracle ine chekuita nezvitini zviri mumba. Zviri panze hazviite. Chechi ndinzwe. Challenge yatiinayo. Iwe yatinochema dai maratidzwa dai maratikomborera. The anointing is available, but the containers are missing. Hallelujah. Pazvinosvikira pazvinofanirwa kuflow hapana. Okay, another is weird bishop. In that the mapirits anorapa. Zvikandazodiscover kuti mapirits anonumira nesystem yako immune system kuti agone kufighta disease iri mauri. Saka chona HIV inonetsa kuti munhu arape nekuda kuti system yako ndiyo yakarohwa. Inofanira kushanda nemapirits. Inenge cool. Against body. Mapiri antibodies are supposed to defender. Vamos controlar him. Munhu ane bodily system yekufighta sickness iri maari inofighta zvirwere. Saka iyo ndo yakafightwa manje HIV kuti imi muri supposed kuchengeta muroveni. So there is a system within you. Yekuti kana ukanamatirwa kana zvikadii, but system yako ikaleta faith nokutrust Mwari. Prayer hiyo yaishani. Pandi pekuti munamatwa kana vhangeri noparidzwa rakafanana. Ini muchikoro pandakafoira ndaida kupasa. Ndikafoira. Ndikadiscover kuti kuda is not enough. Kungouya kuchechi ndoida ndoda kutokomborerwa is not enough. Because pandakafoira kupasa ndaida. Ndikafoira ndichida. Ndopandakaziva kuti kuda habiti. Even get that one, enough statement that later on. When I grow up, I want to be a doctor. That's what grow up, you know, rapper. So that's what grow up, you can see serious. But you know my brain, I'm not sure what I was going to serious grow is not enough. Serious part in the change is not enough. Yeah. Kuti zvitini zvaamumba isinyaya. Urikutaura kuti ndii ni wacho nezvitini. So Mwari une nyasha dzekurangana nekuropafadza vanhu. Une favor yaanoisa panzvimbo. But the way you treat the favor available kudhara ndo pane nyaya. Teacher, aipa manotsi ari correct. Because munhu anga pasaidi pake akaita ma-8, 6 A's, 3 B's. Ini pasaidi pake 6 ma-D. Friend yapiwa ma-8 tisa ma-D. Iwa ma-8 tisa ma-D. Woshaenda kuti mwamba iti ma-8 manotsi atapiwa. Ini ndakakonvicta kukaisa ma-D. Sori pamwe pacho haisi nyaya yechechi, haisi nyaya yekupaparidzwa kuti kudii. Iwewo wacho womishambisa sei. Utakabona kuna njira zvinosimbisa asingasimbi. Kune shore kuti tidya mafuta. Kana kutorwa zvinoporesa bata hapana dzimwe. So nyaya haisi chikafu chaunopiwa. Une system inoresista zvakanaka. Pindai mumba muvhare door. Size yeroom ndozvitini zvako. Kana pakanamatwa sei size yeroom ndozvitini. Kana tikaenda all night size yeroom ndozvitini zvinopinda mumba. Kana tamumba pane door nda kuvharwa because the outside world hainyarare paunoita zvinhu zvisina
knowledge, zvisina understanding yavo, but zvine faith yavo. Tivanhu kuti dai vakasimuka upenyu hwakachinja kudhara, vatinya kuti vakavhurira door type inovakanzera so, inovaudza tunyasa. Muchechi mune vanhu vepanze vari chechi. Kune vanhu vari mukati vari vepanze. Reasoning yake kutaura kwake ndewepanze. Anenge ari mukati patari wepanze. Chapa kuti breakthrough isaflow mulife mako. Pane dhora rakavhurika. Une maideas auri kupiwa. Nevanhu vasinganamati but vanopinda chechi. Asi hauzivi zvoni zvitu zvakasiyana. Kunamata nokupinda chechi. Kunamata kuita zvinotaura Mwari. And I'll go deeper a little bit. Matthew 6 verse 6. Matthew 6 verse 6. When you pray, pinai pakavanda and close it. Ovarato. The God who sees what you do will reward you. Which means the reward is connected to what you do than what you say. Yet the teaching is saying, praying kutaura. But the answer I even praying chete. Inovabva kuti chikuita prayer chinoita sei. Kuti chikuitwa sei. Kuvenga haisi ya kuti Mwari anoda kusaidi kwako. Waisukai vavenga vaparare pamurume wavavengi wacho kugoza kuita zvakaita unozviparadza. The God who sees in secret. See, not who hear. Teaching there, when you pray, enter into a closet. Then shut the door. Shut the door. Pray to the Father who is in secret. And the Father which seeth in secret, not unknown one, unknown, shall reward you. So reward in connected. Why? Because never show akanaka in prayer, but atanaka I left this in a room in the Peter scar. Even in Shida Mora, Ashta Shador. The Gora that we saw then, I stood over and remember. Because the last 2 years, we should have fixed our over. But not a later, I don't have a wait or a later, but I town. That is a lot of the what you want to tell a year to Sweet time, I see enough. Yes. Punish your fate, Papa. All Sarauta Zanaka Baji. After Zaraki built I one, start two. So you want to be connected to what you do. So she knows Munamata, Peter, Munamata, Peter. Yes. Kunamata kuita. So blessing them breakthrough a moon. Yagali bama over a moon. Let's come over a moon. Yes. Tears are not enough. Besides, I don't need to find out what I know you should change the relation words, but tears are not enough. So the Bible reads those who plant in tears, not those who plant tears. Tears are not seeds. Vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi. Kuchema nesinyaya. Mwari unomovha nezvaanoona uchiita kwete zvaunoitwa. Maybe to give an example, when I quote Mataredzi Moshe, nyaya tongomiswa apa unzi mune chokwadi riri zvinotaurwa izvo obva wachema uchizvimira pasi. Hakuna meja sita kuti hama dzako mukuru achema atidaro. Vanenge kubamutara achema atidaro. Zvinonzi nameja sita baba kana mapedza kuchema kuda kumbouma. Ukachema futi unzi kukasitoti. Tsona minamato yako iri kuedza kumandi. Tears are not enough. Zvinhu zvakaoma Mwari mudakarire, Mwari munoshamisa zviratidze vachakupenya mwewo unoshamisa. Zvinotaurwa kuzi ita habiti. Generation here I expect prayer, but generation here sometimes you don't know come sorrow, like over from country sorrow.
knowledge no weapon hombe. Yeah. Sometimes people are telling preaching. Tani bateka president mchigara basi. Chunzwa. Ota ana wapiza kwanza watu hadi na maji. Ona battery charge wa hiyo barafuta basi. Musimba ni maprayers. Azima system inatura kama kwa investing na mtu msiku. Secret iliku na mata is doing. Elijah mwana anaanza na mapila mbali shitini. Varaido prayer. Anga mapila mbali kuna prayer. Mafuta ngalu. Yeah. Shanda ita a system inude na increase. Yes. Church nawe ataita ndekuti takavhura door. Tatine ma ideas epanzi. Ende vepanzi vari kutaura asi vepanzi mukati. Yeah. Down for a church, imwe church. Enemy imwe church. Yeah. Enemy amwe pastor, ndivamwe pastor. Yeah. Vanogoisa mabhaga mabhazi padzimba kuti machosasa pinda mukati. So nemwe mugara igara naye kuwadzana aidirwa zvakaipa nobhazi. Sadza mabhaga mabhazi ezviviri. Ndogara ngachibirwa. Ndoba akadiscover kuti memba vaigara muno. Mwana aiwa wande matsotsiwa. So there are times yekuti uchichira panze afuna kuchira mumukati. Yeah. Uchichira nekunyika nyika yacho yapakati. Datala pane munhu ngati munhu unogona kuronga. Pane mukomana kuyutara kuti kwandiri zvanzi baba tinamatire kuti Mwari vandipe musikana right. Ngati aiwa handikunamatira. Ukava right, Mwari akatendeka, haatore zvakarurama achiisa pakaipa. Haatore zvakaipa achiisa pakarurama. Akatoti ane record hiyo kutendeka kwake. Haatore zvisirizo achiisa pakaipa. Kune nonzi law of attraction. Yeah. Sazvinoitika mwana unoita nemunyika ukari boys of that unorora kucheshi. Mwana unazorora. Yeah. Unoona kucheshi kuzorora. Kunamati. Amena akuti kucheshi unoona right. Sa'auya kuzorora iye hana mata akuya kuzotora munhu right. Iye asi right. Anosangana na sister wakaya kuzororwa. Unozoona mwana mumba kuti akatakanyudzana. Mtima unooti. Mukati mwenyama. Zvakafanira munhu zvakasiyana-siyana. Goroti wakainda ndoyekaingwa nemumwe muchakata namanje-manje. Yeah. There is a door we must close. Yeah. Kune musuwo unofanirwa kuvhara. Amen. Level yekutenda kwako tarisa wakushare naye kuti mune same level of faith. Why? Because pane zvinoda kuti Mwari vaite muupenyu hwako. Zvekuti kana wakudurura chitini ichi zvitini zvakawanda izvi, hapane vanhu vane mafungiro asiriwo. Unodziviswa. Tine vanhu vadziviswa kuropafadzwa nevanhu vepanze vari mukati vasingazive kuattracta blessing or anointing available. Amen. Vanhu vane masystems avakatenda zvavanoziva. Yeti pane Mwari zvaakaita muupenyu hwako, vakatokupa instruction kuti chiita zvakati mutsodzi wawangu ndobva waenda kune vepanze vemukati. Utitolinda ndakudaisho tidaro. Revanduzi. Kune inonzi a personal instruction. Yekuti Mwari vataura newe kuti uite chinhu achisi chemunhu wese. Mwari vanobudaro. Sedunga munhu vanogona kutaura newe. Kuti uite chimwe chinhu chisungitwa nemunhu wese. Mutsika dzenyu zvisimo, ukadzoka kuzodza Jesu mafuta perfume. Haana kufanirwa nevanhu vaifamba naJesu. Vanhu vaiva mumba ndovakati what a waste. Yeah. Yet they were following Jesus. Kuti vanomuda vanomurespekta. But akapiwa zvakanaka vanotukambisa. Ungaiva vanhu vanokutevera vasingade chakanaka pauri. Jesu akaterwa netaipi yekuti pakapiwa mafuta anodhura vakachema-chema. Hapana kavaona kuti mugara wedu azodzwa guchi perfume mugara wazodzwa. Asa vanomukambisa. Kune vanhu vanokuda vachimutevera vachakanaka vachinomuya pauri. Vanogara pasi sekomiti kutambisa zvinhu akumana kutambisa. What a waste! Hazvina kutaura vanhu vepanze.
They were inside. Yeah. Rakazama pale nzvimbo tikati ina inogara chikuru inogara pachimako. Haibve kure hausano kutsvaka dzinyadzi dzekure. Yeah. Kozwa kuti rumwe rokwazo irimo mbachi. Mbachi dzinoruma. Dzichitokana tiri kudzirwa nebhachi ratsanga wane bhachi rumwa dzaneba. Vanhu vasina kuitirwa zvakanaka Jesu azozwa. Vanhu vaitevera Jesu. Hama dzangu kutevera Jesu takatosiyana. Tese takafanira kutotevera Jesu. Vanhu takasiyana pakuziva nekutenda. Vamwe vedu vanotovharirwa dho vari mukati. Kune wasingaudzwa ndakakuitira mufundisi chimichi achipinda muno futi. Wozo watomuudza achaita. Kune zvaukanzira Marita unomuita. Wozo ukateura nevanhu vepanze vari muno. Wozo wakavatrasta kuti vari muno. But hauna kuziva kuti ndevepanze vanogara muno. Panatanga ushumiri 2006 pane kuchechi pandaipinda vanokuitirwa zvakanaka vakati watumwa nani hauna kutaura nesu hakuna ambogara newe pasi nekuti munotarisa zita rechechi hatikuzive famba wega wakadaro Mwari wakati haina kurebetsa mande nemukadzi vane nyaya unoti gausandire yake ndiblazi mukoma chaipo vaita vane rekodi yemari madyiro ari kuita mari ndiyo vakataura kuona wenga vadya mari nenzega kana ngochera kuti muma parudyiwa nenzega adyiwe nokurigota chete akaziva sei finish this way Moses kuda kwaari kuita muEgypt achitiza kune munhu akamoti ndiwakaitwa nani mutongi pakati pedu wakauraya muIjipita iwewe vanhu vaiverenga zvakanaka pakaurayiwa muIjipita naMozisi Bible kuti Moses asvika ipapo akatarisa kuright nekuleft akaona kusina vanhu akapindira akauraya muIjipita kuchinzi munhu akamuona achizviita ndiye wakabatsireni ndiye akazoti takutengesa tatambira maamafa nezuva panakauraya muIjipita is okay ndakubata faiti yako nokuti ukuhwina unhasi wada kutitengesa wadati mukati nekunamata yako alevhe kuva sedunga munhu pakunamata kuita zvinotaura Mwari nokuti ane challenge akuda mafuta akawanda kuda blessing ndiwe kwete congregation nhamo dzedu dzakasiyana tiri muno paunzwa Mwari achiita chinhu ichi achida kusangana nekuti akumopafadza unobvunza vagere hauite nhamo dzedu tiri muno dzakasiyana kuno kutoti vati ngatipindei fasting mapati akaronga kuno vanhu vari pai nani muno nevanhu vari pai patati muno odasazoenda program yakafanana aonekana patinoimba tichiombera zvo pamwe kumbera unozviza kuti titengeseke mumberi tichitoita semapenzi boti tanotitende upo kune vamwe pane toroda kuvharwa atichavharira panze isi tinobarira muno Why? Because muno maita vanhu vanotichikara kuitira Jesu chinhu vanoti what a waste. Adaita mashoko anotsoropodza. What a waste kuti chauri kuita ichi chine value vari pachauri kuitira. Yet they were following Jesus. Vaitevera Jesu vane mashoko anorwadza. Jesu achitirwa zvakanaka vaita ndokutambisa. Pese pawafunga kuitira Mwari chinhu chatarisa vanhu vanokomberera maoko. Vanokushedza kuseri kuti maakufarisa nemakore tipatete azviitwe zvitikama ari kukudaro here pane zimota ndipadza umwe Mwari anokurangarira kutowanawo kadiko zvako kana kasitendi kauda kuti Mwari Victory ada kukupa nhee kasitendiwo zvako uri kuudzwa neanzi proud nezimota ari panzako memba panzako kuti aiwa tsana achidaro what a waste ukavateerera uno waste paulini nokuti iri kuitwa nemukadzi uyu hainobvira yaiparidzwa yakatonzi ngaichiparidzwa yaitwa chii chaagona mukadzi uyu auya neinonzi birthday present. It was a revelation nokuti chiri ordinary i-birthday present. Jesu paakaberekwa kune vanhu vakauya nezvipo hatinamboudzwa kuti garai muchiparidza nezvavo takadziparidzai chipo chakazounzwa nemukadzi weperfume. Why? It's a present in a revelation. Akauya nepresent inominister rufu rwake, birthday present. Naturally hazvipo
Ona munakaunda apera wowe ni kofi mtango chiko chibishi. Unopinda ndiyo ino. Hakuna the present. Kuna mageko sunchete. Salamaya anakuita zvinosira basi mu system. There are times you are in the extra things in the system. Yeah. And you consult those who are outside, yet they are inside. Yeah. They are present, but they are not in his presence. Yes. Mark chapter 2. Vanhu vakatadza kupinda nehama patuo mumba makazara. Pavakapaza rufu vakadzikisa munhu pana Jesu. Kunoti pana Jesu pane space pane doko vakazara. Yeah. Kune vanhu vari present vasiri mu his presence. Yeah. Bona kunzwisisa nekuziva. Why? Nekuda kwokuti uchatadza kuwana mafuta mazhinji breakthrough muupenyu. Nokuti wakakonsulta nepanzi vari mukati. Vaida kundirwisa kuti ndishumire vhangeri, ndive muvhangeri. Vanhu vekuchechi, but vanga vari kunze nekuziva pfungwa yaMwari. Vari mukati nokuti mamembers. I want us to pray. Unoziva mafuta aurutsvaga. Mafuta ipicture yeblessing. Yes. You know the blessing yaurutsvaga. Iti Mwari taura ineni ndiite. Hatina dhora richavhura this time ukataura ndausvika tichiita. Apa kune blessing yekuti haurikubata pamusoro. Kune section yamufanira kuti ukapiwa in act upon it and the doors will be opened. Yeah. Elisha anakunamata kuti mafuta awande. Vanhu vanoda kunamatirwa sei? Mafuta ari available kugara. Problem yako unoda kuita action wakaconsult at the outside. You know yourself, you know yourself. Nafanana tiri munhu hatina zvachose. Vamwe tiri empty zvekutodaro. Vamwe vane mafuta mashoma. Vamwe vane zvitiri zvakawanda.